Yaman. This is Rasfida. Fidza for real. Chego clan. Vanojisa hanzi chinomanya bana. So ngorine ka message zvangu. Ka message kandanditumira moms. Nachitumira moms because of message yanga yabva kwavari vachiti mwana wangu wanzi wagarisa paJosa. So that ndabva ndati ngandi release ka one song chet. But msazoitira personal guys. Feel it. Rusty Production. Ichikuwaile ndimaze gajera family varel iwe kaspelo Ndati kaneda rangarira na mama ndizati ndazamuka ndiri kuti mama nyara kuchama mama ndiri kuti mama ime mandira manangu Fidza zovakuyenda kujoni usazowanza nzira wati handina kuteera pamaitaura ndaiti muteera ndaitonya pakuteera vati ndechemumwoyo ndichiti amai vanorwara ndiri kuti mama nyara kuchama mama ndiri kuti mama ati amai vangu kuti mama ine mama kumwati chiti ndakafuriwa neAfrica pandakasvika ndakawana zvakatsuka ndaita zvinyepera ndichiti ndakapera kusaziva kuti zvinoda homwe yangu ndakazozvivona ndove paya apa homwe atopera pati zvizinei mama kumweza ndichauya mai vangu ndiri kuti mama nyara kuchama mama ndiri kuti mama zvichanaka chete amai vangu ndiri kuti mama imi ndiri kuti mama imi kumufunga musabzinarira mwanangu Fidza chacho chaitarwa ndicho ichocho. Fidza for real, hakuna mumwe guys. Fidza original. Rasfida to the world. Fidza Chiko clan. Guys, support you guys. I need the likes, the comments, but and you need more subscribers like that. Thank you. Thanks for watching. Kuna majatirira tenda zangu. Ndintsigira channel iri kukura za YouTube.